Baba makadini zvenyu? Tinani makadi zvenyu vako? Tinofara. Munoitwa vani baba? Ini ndinoitwa baba Muchinezuru. Oh, vakomana vanonzi zvapuza Jesu Mondoro Apostles munovaziva here? Vakomana vandinovaziva zvakanyanya. Vanoita nezvei? Vanoimba shoko raMwari rinotoparidza benyu. Chokwadi, saka munovafarira here? Hai, ndinovafarira zvakanyanya uye ndoda kuvatsigira. Munovatsigira? Saka zvekuti nziyo dzavo munotodziziva? Nziyo dzavo handisati ndanyatsobata. Asi hamuno kana imwe chete zvayo yamakambonzwawo? Ndakambonzwa vachimboimba kame kokuti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Chimboimba itinzwe zvamanzwira amakaita vachiimba mukadzi akanaka. Vaiti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Ndinotenda baba, ndinotenda chokwadi. Saka mashoko amungade kupa kuve Mondoro Apostles ndeyekuti kudini? Mashoko andingada kupa neveMondoro Apostles ndeyekuti titsigire vakomana vedu vechidiki ivava, nokuti vechidiki ndivo kereke ichine upenyu hunoenda kumberi. Saka tinokumbirisa kuti vese vanokwanisa kana patina taona masidhi avo ngatiatengewo. Besides kuatenga ngatiteerere mashoko avanodzidzisa, nokuti vana ivava vanenge vachitopa mharidzo mukuimba kwavanenge vachiita ikoko. Zvakanaka baba. Ko kwavari ivo vechikwata vacho vanoimba vacho mungadewo kuti kudii kwavari? Vanhu vechikwata ava ndingada kuvakurudzira kuti varambe vakabatirira pana Mwari vachiita basa raMwari saizvozvi zvavanoita zvinoyemurika, nokuti vana vanoita vamwe vari kumabasa, vamwe vari kuzvikoro, vamwe vari kumayunivhesiti, vamwe vachiri kuma-A level, asi vanozvipa nguva yokuti vashandire Mwari wavo vachiimba. Saka tinokurudzira kuti vana ivava dei varega kuwana vanovakwenya vachivabvisa pashoko raMwari pane vanosangana navo vachiita zvinhu. Tinotenda baba, muve nenguva yakanaka. Mukadzi akanaka